Makadini mwese kwamuri koko. Nhasi tauya futi zvakare tine chidzidzo chatoti tibate nezvacho tichikontinya kana kuendera mberi kubva pane patakasira. Kana muchiri kurangira chidzidzo chapfuura chatakaita changa chine musoro unoti mweya munyaradzi ndiani kana kuti munyaradzi ndiani. Saka takaita part 1. Mukati mezuva ranhasi tiri kuita futi zvakare part 2 tichabata mamwe mavhesis anoshandiswa kubva mubhuku raJohn chapter 15 ne16 nechapter 14 anoshandiswa kutsigira pfungwa yekuti mweya mutsvene mumwe wemwari akangoitwa saMwari Baba naMwari Mwanakomana, sekudzidziswa kwazvinoitwa nechidzidzo cheTrinity chinotsigira pfungwa yekuti kuna Mwari watatu asi wana Mwari wandomumwe chete. So nazvadoti titende zvokuti tipese mavhesis aya akasara kuti tibate nezvawo anoshandiswa nachinhu tinzwe kuti ndizvo here zvazvaireva. Kana muchirangarira zvakanaka tine chidzidzo chatakaita pachidzidzo chatakaita chapfuura part 1 pachikamu 1 takaverenga kubva pavhesi ya16 kusvika pavhesi ya23 tikaona zvikabuda pachena kuti mweya munyaradzi akanga achitaurwa nezvake akanga ari Kristu aizoya ari muchimiro chemweya akanga awaumbisa kuti asi kuzowasiya vari nhera asi aizoya kwaari achizowanyaradza kuburikidza nemweya uyu nekuburikidza nemweya wake. So zvachaita panapa regai ndikupei summary yezvidzidzo chatakaita mukati mevhiki rapfuura. Mukaona kuti pavhesi ya16 takabata pfungwa yakakosha yekuti Kristu akanga ati baba vachakupe mumwe munyaradzi kana achinga baba vachakupe mumwe munyaradzi anditika. Takaona futi zvakare kuti mumwe munyaradzi uyu akanga ataurwa nezvake ndiJesu aizoya ari mune chimwe chimiro. Mukatarisa pavhesi ya18 Kristu achizovataura kuti handisi kuzokusiyai muri nhera asi ndichauya kwamuri. Aizoya sei? Uye according nechapter zvite zvatakadzidza takaona aizoya ari muchimiro chemweya. Pavhesi ya17 pakazobuda pfungwa yekuti iwo mweya wazvokwadi uyu handitika inonzi nyika haikwanisi kuzomugamuchira nemhaka yekuti haimuzivi uye nemhaka yekuti haitomuzivi handitika hanzi asi imi munomuziva nokuti ugere nemi asi uchazwa mukati menyu. Tikatarisa vhesi iroro pachitaurwa nyaya yekuti mweya wazvokwadi tikabata vhesi ya6 yaitsanangura pamusoro pekuti Kristu achizviti iye ndiye zvokwadi. Saka paari kuya ari kuya ari muchimiro chemweya, mweya uyu unenge uchinzi mweya wazvokwadi nemhaka yekuti Kristu wacho ndiye zvokwadi. So ndozvatakadzidza nezvazvo. Tikaona futi zvakare paari kuti asi mimi Kristu achinangura kuti mweya wazvokwadi uyu iye zvino munawo nyika haikwanisi kumugamuchira nditika nemhaka yekuti haimuoni uye haimuzivi asi imi ugere nemi panguva inepo. Sezvatakadzidza kuti tikazoinga pavhesi ya19 tichiona kuti ndiani mumwe akanga ane wadzidzi panguva ineyo, tikaona kuti ndiKristu ndiye akanga achizvireva iye pachake, ndiye akanga ainawo panguva iyo. Ende pakazoendera mberi papati yekupesa achizoti asi uchazova mamuri. Aizova mavari sei? Kuburikidza nemweya wazvokwadi kana kuburikidza nemunyaradzi uyu sezvatakadzidza. Mukaona vhesi ya18 achibva atsanangura kuti handisi kuzokusiyai muri moga, handisi kuzokusiyai muri nherera asi ndichazoya kwamuri. Aizoya ari muchimiro chemwe ende ari kuti ndichazoya kandi handisi kukusiyai ndiKristu akanga achizvireva iye pachake. Vhesi ya20 tikaona futi zvakare pamusoro pekuti Kristu achitsanangura vadzidzi achiti nezuva iro handitika muchaziva kuti ndiri muna Baba handitika neni mamuri neni futi zvakare mamuri. Kristu aizova sei muwadzidzi? Tikaona futi zvakare kuti aizova muwadzidzi kuburikidza nemweya munyaradzi, ndonzira yacho. Vhesi 21 tikaona Kristu achitsanangura pamusoro pekuti uyo ane mitemo yangu handitika akaichengetedza anondida achadikana futi zvakare nababa vangu handitika uye ndichamuda uye futi zvakare ndichazvimanifesta kwaari. Tikaona kuti Kristu aizozviratidza kwaari senzira ipi? Aizozviratidza kwaari nenzira yemweya munyaradzi kana kuti kuburikidza nemweya munyaradzi kana kuburikidza nemweya wake unonzi mweya munyaradzi kana kuti mweya wazvokwadi. Judhasi akanzwisisa zvakanga chitaurwa naKristu akati okay, vhesi ya22 achizobudisa pfungwa kuti saka mimi muchazozviratidza sei kwatiri? How are you going to manifest thyself? Muchazviita sei? Mubvunzo waJudhasi wakanga uchitobudisa pachena kuti wakanga watonzwisisa kuti munyaradzi waitaurirwa nezvake ndiKristu, haasi mumwe munhu asi ndiKristu ari kutaurwa nezvake. So ndosaka wakabvunza kuti muchazvimanifesta sei kwatiri? Kristu akazotsanangura achizobudisa kuvhesi ya23 achitsanangura pamusoro pekuti kana munhu achinge andida akachengeta mashoko angu, Baba vachamuda nditika uye ini naBaba tichazouya nditika tichazoita ugaro hwedu maari. Waizoita ugaro hwavo matiri sei? Tikaona kuti kuburikidza nechi? Kuburikidza nemweya uyu.
ndikakurudzira zvizhinji kuti muone chidzidzo chatakamboita kumashure uko chine musoro unoti mweya mumwe, tikaona kuti ndonzira Baba naKristu yavanouya matiri kuburikidza nemweya uyu mumwe chete. Uye futi zvakare Jesu pavhesi ya28 pa14 papapo pane mashoko akatsanangura tizobate nezvo mukati mezona. Aitsanangura kuti makandinzwa ndichaenda kudenga asi ndichazodzoka kwamuri. Kudzoka kwakanga sokureva kudzoka kwake kwechipiri kwatakatarisira, asi akanga according takatarisa context yedu akanga ari kutaura kudzoka kwake ari muchimiro chemweya munyaradzi achizouya achizogara mavari sezvatangoona achitsanangura kuti muna izvozvi azvichazova mukati menyu, uyo anondida Baba vachamuda tichazouya titogara vake, ndiri kuenda asi ndichadzoka kumamuri. Akanga achitaura pamusoro pake pekuuya achizogara mavari nekuzovanyaradza, sezvo akanga ati I will not leave you comfortless, I will come unto you. Handisi kukusiya muri nhera asi ndichazouya kwamuri. Ndopfungwa yakanga achiedza kubudisa. Haisi nyaya yekudzoka kwake kwechipiri. Nyaya yekudzoka kwake kwechipiri tinoona pekutanga kwechapter yedu kuchapter 14, asi apa paaccording necontext akanga achireva pamusoro pekuzodzoka kwake ari muchimiro chemweya munyaradzi kana kuti chemweya wazokwadi. So sezvatakadzidza kuti Jesu aisakwanisa kuva kunzvimbo zhinji panguva imwe chete panguva yakanga ari yakararama panyika panapa, nemhaka yekuti akanga asati areceive kana akanga asati agamuchira that ability yekuti aizokwanise kuti akwanise kuva munzvimbo dzakasiyana siyana panguva imwe chete kuburikidza nemweya uyu. Izvi zvakazotoitika mushure mekunge atoenda kudenga atobwinyisa kana kuti agamuchira chipikirwa chomweya, then ndo chakazotipa. Ngativerenge mavhesi anotsigira pfungwa yedu kuti tiverenge nezvawo kuna waEfeso chapter 4 pavhesi ya10. waEfeso chapter 4 vhesi ya10 panapa iri kuti vhesi ya10, wakaburukwa ndiye wakakwirawo kumusoro kwedenga rose kuti azadze zvose. Saka iribata pamusoro pekuti uyo wakaburuka tinozoti akabva kudenga ndiKristu. Handitika mukazoverenga John chapter 1 inobudisa mashoko yawo kuti Kristu akabva kudenga kwaya panyika panapa akagara nesu akaitwa nyama ndika. So uye wakaburuka ndiye futi zvakare akakwira kudenga, chikanzi panapa kuti azadze pasi pose kana kuti azadze zvose sezvabudiswa panapa. Mukaverenga kuchirungu noti he that descended is the same that ascended that he might fill all things. So which means Kristu paakaascenda, paakaenda kudenga, paakaenda kudenga pane chiitiko chakaitika ikoko chakaita kuti akwanise kuzadza pasi kana akwanise kuzadza zvose kana akwanise kugara kana kuvepo munzvimbo dzakasiyana siyana panguva imwe chete. Asi izvi zvaizokwanisika kuita kuburikidza nemweya, kuti aizokwanisa kutipa mweya wake. Mweya uyu ndo nzira iyo Kristu yaanokwanisa kuva kunzvimbo dzakasiyana siyana panguva imwe chete ita kuburikidza nemweya mutsvene. So ngativerenge futi zvakare rimwe vhesi rinotitsigirei pfungwa iyoyo riri kuna John chapter 7. Pane vhesi rinotitsigirei zvakare pfungwa iyoyo. Kana muchirangarira mamwe mavhesi atakambobata pamusoro pepfungwa iyi, mamwe netakamaverenga kuna Acts chapter 2 vhesi ya33 kuti Kristu paakaenda kudenga akagara parudyi rwechigaro chose chaMwari akapiwa chipikirwa chomweya mutsvene icho chakazotipa nditika ndo paakaitwa glorified nemamwe manzwi kana kuti paakabwinyiswa kana kuti paakakudzwa naBaba, then ndo paanozotipa panguva iyo akareceive that ability yekuti aikwanisa kuva munzvimbo dzakasiyana siyana panguva imwe chete. Soka nemamwe manzwi pane futi paakatsanangura nyaya iyi pana John chapter 7 mukaverenga pavhesi ya33 na39 inotsanangura izvonizvo iyo ichiti pa38 and 39 ichiti zvonizvo panapa. Regai ndiverenge zvikanzi unotenda kwandiri sezvakarebwa norugwaro, nzizi dzemvura mhenyu dzichaerera dzichibva mukati make. Asi izvi vakarehwa zvomweya vaizopiwa avo vaizotenda kwaari, nokuti mweya wakanga usati wavepo, nokuti Jesu akanga asati akudzwa. So panapa zviri kunzi Kristu akanga achitaura pamusoro pemweya mutsvene vaizopiwa avo vaizotenda kwaari, asi panguva iyi uri kunzi wakanga usati wapo nemhaka yekuti Jesu akanga asati aita sei, akanga asati akudzwa. Saka nemamwe manzwi sezvatakabata kuti Jesu paakagadzwa kana kuti paakaitwa our high priest kana paakaanoendwa, sezvatakadzidza futi zvakare kuna waHebrew chapter 1, Kristu paakaanoenda mukaverenga pavhesi ya8 navhesi ya9 ichitsanangura nyaya imwe cheteyo. Tikaverenga Acts chapter 2 ichitsanangura nyaya imwe cheteyo kuti paakazogamuchira ndo patakazopiwa mweya uyu, paakazokudzwa nditika. Saka nemamwe manzwi Kristu ari kutipa mweya wake
mushure mekunge akudzwa atoenda kudenga. Saka ipapo akanga areceiva that ability yekuti akwanisa kuzova every present. Saka ndo aizouya, mweya uyu ndo waizouya uchizonzi mweya chinyi, mweya munyaradzi, sezvatakadzidza. Ndosaka Kristu ati ndofanira kuti nditange ndaenda, kana ndaenda then ndichazoita kuti baba vati tizotumire chii, tizotume mweya mutsvene. Ndosaka azoti ini nababa tichazouya tose togara wedu mamuri kuburikidza nemweya uyu mumwe chete. So iye zvine tinoda kuti timboerenga mamwe mavhesis anoshandiswa nevamwe vanhu kutsigira kana kuti kutsigira kana kusimbisa dzidziso yetrinity yatinoda kuti tibatane nezve, kana kudzidziso yekuti mweya mutsvene hauzi mweya waMwari asi ndiMwari mweya mutsvene akatozvimiririrawo. So panapa patikaverenga John chapter 14 ndiyo yachatanga nayo pavhesi ya25 ndo patakasiyira. Pane mavhesis aripo hatisina kuzobata nezvawo, handakavimisa tichazomabata nezvawo. Saka tichaverenga vhesi 25 and vhesi 26 tinzwa kuti iri kuti udini. Panapa iri kuti zvinhu izvozvi ndakakuudzai ndigere nemi, asi munyaradzi mweya mutsvene uchatumwa naBaba muzita rangu. Iye uchakudzidzisai zvose nokukuyeudzirai zvose zvandakareva kwamuri. So vanhu vazhinji vanoshandisa vhesi iri vachitsanangura chekutanga chavanoita, vanoti asi mweya munyaradzi mutsvene uchatumwa naBaba muzita rangu. Saka kana zvichinzi mweya mutsvene uchatumwa naBaba muzita rangu, which means vamwe vanobva vatoti saka haasi Kristu, haasi Baba, mumweno akatozvimiririrawo andika tichazodoti tinzwa kuti zviri kurevei. Zvikanzi panapopo futi zvakare, iye uchakudzidzisai zvose nokukuyeudzirai zvose. Zvikanzi kana achikwanisa kutidzidzisa nekutirangaridza zvinhu zvose, saka nemamwe manzwi anotonzi Mwari mweya mutsvene. In other way ndo medzisiro vanhu vazhinji ndozvanozopedzisira kutenda, asi sandizvo zvataona pavhesi apapa kana takaritarisa. So vhesi iri zvari kutitaurira panapa riri kungoedza kutibudisa pamusoro pekuti mweya mutsvene achadzidzisa zvose. Kana Kristu achinge auya ari muchimiro chemweya, uchatiudza zvose handitika nekutirangaridza zvose zvatakaita sei, zvose zvatakadzidza. Mukazoverenga papati yaari kutsanangura, okay, ngatimboerenge pavhesi okay, mukazoverenga papati yaari kutsanangura uchazotumwa muzita rangu, ngatidzokorodze tiverenge manzwe pfungwa iyoyo. Zvikanzi asi munyaradzi mweya mutsvene uchatumwa naBaba muzita rangu. Vamwe vanobva kuti kana achitumwa naBaba muzita rake, nemamwe manzwi zviri kureva kuti haasiye Kristu ari kuuya, even haasiye ari kuuya ari muchimiro chemweya ndemumwe. Ngatinzwe futi imwe pfungwa yedu tibate nezvayo. Kana Kristu achiti uchatumwa naBaba muzita rangu, inzwi rekuti zita rinomboreva, uchatumwa naBaba muzita rangu, zviri kureva kuti udini. Ngatimboerenge pamavhesi ari pamberi pachapter 16 pavhesi ya23 na24. Chapter 16 vhesi ya23 na24 iri kuti nezuva iro hamungazondibvunzi chinhu. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, zvose zvamunenge muchikumbira kuna Baba vachakupai izvo muzita rangu. Kusvikira zvino hamuna kukumbira chinhu muzita rangu. Kumbirai muchapiwa nomufaro usadzike. So panapa pane pfungwa yarutsanangurwa kunzi kana chikumbira chinhu hanzi tichapiwa zvinhu izvo muzita raKristu handitika. Uye futi zvakare tinofanira futi zvakare kukumbira muzita rani, muzita raKristu. Saka inzwi rekuti zita rinokwanisa kureva character kana rinokwanisa kureva authority, zvinosiyana nekuti context kana kuti context yazviri kureva ndeipi. Asi panapa pane zvatiri kutobata necontext yedu zvine chekuita neauthority, kuti kuzouya kwemweya mutsvene ari kuzoya sezvatakadzidza kuti mweya mutsvene uyo ari kuzoya semunyaradzi ndiKristu ari kuuya ari muchimiro chemweya munyaradzi handitika. Saka nemamwe manzwi Baba vari kuzoya vakapa masimba ese muna Kristu. Saka zvose ari kuzoya ari muzita raKristu nemamwe manzwi, ndopfungwa iripo. So sezvatakambobata padzidzo chedu chatakaita chine chekuita nemweya mutsvene, ndikati Kristu ano mweya wake handitika uri maari, sezvo takasukwa mufananidzo waMwari handitika. Saka Baba pakati kuna Kristu ngatisike munhu nemufananidzo wedu, which means sezvo takaona futi zvakare kuti Kristu anengewo nechimiro chimwe chete sechababa, ano mweya wake uri maari. Saka mweya waKristu unokwanisa kubuda maari achitowa pakati pedu, iye Kristu achina kuburikidza nemweya uyu. Saka nemamwe manzwi ndozviri kungozi, asi kuti zviitike zviri kuitwa muzita raKristu kana in his authority, ndozviri kutsanangurwa nezvazvo panapa. So hazvisi kureva izvo kuti mweya munyaradzi ndemumwe Mwari anonzi mweya mutsvene akazvimira sezvakangoitawo Baba kana sezvakangoitawo Kristu, sekudzidziswa kwazvinoitwa nechidzidzo chetrinity. Saka sanizvo zvataona panapa. Ngativerenge futi zvakare rimwe vhesi rinoshandiswa futi zvakare nevazhinji kutsigira pfungwa. Takuverenga ipo pana John chapter 16 vhesi ya13 kusvika pa16. John chapter 16 vhesi ya13
iri kuti asi kana asvika iye mweya wazvokwadi uchakutungamirirai muzvokwadi yose, nokuti haangatauri zvake asi zvaakanzwa ndizvo zvaachataura, uye uchakuparidzirai zvinouya. Vanhu vazhinji vanobva vatoti izvi zvatova pachena handitika, bcause Kristu panapa ari kuti asi kana asvika iye mweya wazvokwadi, isatenda futi kure, sezvo takadzidza kuti Kristu ndiye zvokwadi, sekutsanangura kwakaita pachapter 14 verse 6. Saka paari kuuya mweya weuyu kana pari kuuya mweya wake kana paari kuuya ari muchimiro chemweya, anonge achinzi mweya wazvokwadi. So panapa zvikanzi panapa asi kana auya asi kana achinge aita sei, asi kana achinge asvika iye mweya wazvokwadi uchakutungamirirai muzvokwadi yose, nokuti haangatauri zvake asi zvaakanzwa ndizvo zvaachataura, uye uchakuparidzirai zvinouya. Saka Kristu ari kuti muri kuzvinzwa, haasi ari kutaurwa haasi Kristu ari kutaurwa nezvake, asi mumwe ataurwa nezvake. Ndizvo here zvatinodzidza kana zvatiri kuona. Ndisatenda kure, sepfungwa ndabudisa pachena kuti Kristu ndiye ari kurifewa achinzi ndiye mweya wazvokwadi. Saka panapa ari kuzvitaura in the third person nemamwe manzwi, kana kuti ari kubuditsa pfungwa, ari kutaura iye pachake. Mungarangira kuchapter 10 yaJohn, pane paanotsanangura pamusoro pe the good shepherd handitika, mufudzi wakanaka. Akanga asiri kutaura mumwe munhu asi akanga ari kutozvitaura iye. Ndiye futi zvakare akanga ari suo handitika. Sezvo tamboona panapa paatsanangura kuti handisi kuzokusiyai muri mega asi ndichauya, which means ari kuzvireva, haasi kuriva mumwe munhu handitika. So panapa paari kutsanangura ari kuzonzi uchakutungamirirai handitika, ari kuzvireva iye mweya wazvokwadi. Kana Kristu achinge azouya ari muchimiro chamweya wazvokwadi, mweya wazvokwadiwo uchatitungamirira handika muzvokwadi yose, nokuti haangatauri zvake nemamwe manzi. Iye wachona Kristu paari kuuya ari muchimiro chamweya wazvokwadi, haasi kuzotaura zvake handitika. Ndo zvatiri kudzidza pana, haasi kuzotaura chii, haasi kuzotaura zvake asi uchataura zvaakanzwa, ndizvo zvaachataura, uye uchakuparidzirai zvinoita sei, zvinouya. Pane mavhesisi atidoti timboerenge anotsigira pfungwa yandabva kutaura panapa, kuti Kristu paari kuuya ari muchimiro chemweya haasi kuzotaura zvake asi achataura zvaachanzwa, kandi achataura zvaBaba. Ngatitange taverenga futi bhuku rimwe chete, tirambe tiri mucontext imwe chete. Ngativerenge John chapter 8, tichatangira kuchapter 8 pavhesi ya 28. Panapa John chapter 8 verse ya 28 iri kuti, naizvozvo Jesu akati, kana masimudza mwanakomana womunhu, ipapo muchaziva kuti ndini iye, uye kuti ndini handidi chinhu ndimene asi ndinoreva izvo zvandakadzidziswa naBaba. Saka Kristu ari kuti zvese zvandinotaura ndiri kutaura mashoko andakadzidziswa naBaba. Which means haasi kutaura zvake asi ari kutaura zvaBaba. Saka paakauya panyika panapa achirarama ari muchimiro chenyama, tichitomuona physically handitika, akauya anga asikatauri zvake, aitaura zvaBaba. Kunyange futi zvakare paachauya ari muchimiro chemweya, haasi kutaura futi zvakare zvake sezvaataura, asi achataura zvakadini, zvaakanzwa zvaBaba. Ngativerenge futi rimwe vhesi, John chapter 12 pavhesi ya 49. John chapter 12 pavhesi ndiya 49 iri kuti, nokuti handina kureva pachangu asi Baba vakandituma ndivo vakandipa murayiro, zvandinoreva ndivo vakandipa murayiro, zvandichareva nezvandichataura. Saka ari kungoedza kubudisa futi zvakare pachena kuti handisi kuita zvinhu zvangu asi ndiri kuita zvinhu zvaBaba. Saka angofana futi zvakare nezvaatsanangura pana John chapter 16 handitika pamusoro pemweya munyaradzi, kuti haasi kuzotaura zvake asi achitaura zvaBaba. Kristu wachona paari kuuya ari muchimiro chemweya, haasi kuzotaura zvake asi ari kutaura zvaBaba. Iye mweya munyaradzi, ndo zvatabata. Saka Kristu paanga ari panyama aiita zvaBaba, uye paachazouya futi zvakare ari muchimiro chemweya as the spirit of truth, kana kuti that comforter, ari kungokontinya nekuramba achitaura zvaBaba. Zvanzi pane pati yekupedzisira, wasi uchakuzivisei zvinouya. Tisatende papapo, ngatimboerenge futi zvakare John chapter 14 pavhesi ya 10, timbonzwa kuti Kristu ari kuti kudini pamusoro pepfungwa yandiri kubudisa. Zvakanzi, kana muchikumbira chinhu kwandiri muzita rangu ndichachiita handitika. I think iyi pfungwa iri kubva yambotsigira pfungwa yatambobata nezvayo kuya yange nechekuita nekuti mweya mutsvene uchazoya muzita raKristu. Kristu kana muchikumbira chinhu muzita rangu, kana kuti in his authority, kana kuti kuburikidza naye handitika, ndo imwe nzira yatinokwanisa kuzvinzwisa naye, kuti mweya mutsvene aizoya kuburikidza nake, kana kuti ndikristu ari kuuya kwatiri kuburikidza nenzira yemweya mutsvene. Mweya mutsvene uyu Kristu wakagamuchira waizoya kwatiri kuburikidza naKristu iye pachake, nemhaka yekuti zvose zvinhu zvose zvinobva kuna Baba asi zvinozoya kwatiri kuburikidza naKristu handitika. Ndo imwe pfungwa inongoti tsigire papapo. So nemamwe manzwi panapapa vhesi ya 24 tiri pasame chapter iyoyo,
ari kuti pachapter 14 ari kuti panapa, usingandidi haachengeti mashoko angu. Shoko ramunonzwa harizi rangu asi nderababa wakandituma. Saka Kristu haasi kutaura chii? Haasi kutaura mashoko ake, asi ari kutaura mashoko ababa wakaita sei? Vakamutuma. Ndosaka Kristu ari kuti asi kana asvika iye mweya wazvokwadi, ndiKristu ari kuuya achirarama matiri muchimiro chemweya, kana achinge azodzoka sezvo akativimbisa kuchapter 14, ndichazodzoka ndinogara mamwe muna ye izvozvi azvichazwa mukati menyu. Handitika kana handisi kuzosiye muri nherera asi ndichadzoka ndika. Saka paari kuzouya panapa haasi kuuya achizotaura futi zvake asi achitaura zvani? Zvababa. Ndozvaari kutsanangura. Kana iye achinge asvika mweya wazvokwadi, uchakutungamirira muzvokwadi. Handitika yose, nokuti haatauri zvake asi zvaakanzwa ndizvo zvaachataura, uye uchakuparidzirai zvinouya. Tazvibata ka? Ndopfungwa iri kuedza kubudiswa. Uye futi zvakare pane pfungwa yakakosha yatabata palast part yeEfesi yanzi uchakuparidzirai zvinoita sei? Zvinouya. Ngatimboone kuti ndepapi pamwe patakawana mubhaibheri Kristu achiparidzira zvinhu, achibva zvibudisa futi zvakare pachina kuti iyi kana taura pamusoro pemweya mutsvene totaura pamusoro pake. Ngativerenge kuna zvakazarurwa. Ndo rimwe bhuku rinokwanisa kutibatsira kuti tinzwise zvinhu zvinouya kana zvinhu zviri pamberi. Handitika mabhuku echiprofita. Ngatimboverenge kuna zvakazarurwa. Ndo bhuku rekupedzisira mukati mebhaibheri. Zvakazarurwa chiverenga chapter 1 pavhesi ya1 iri kuti zvakazarurwa zvaJesu Kristu zvaakapiwa naMwari. Handitika kuti aratidze varanda vake zvinhu izvo zvinofanira kukurumidza kuitwa, akazvituma nomutumwa wake nokuzvizivisa muranda wake Johani. Chekutanga chatabudisa ndechekuti zvakazarurwa zvaJesu Kristu zvaakapiwa nani? Zvakapiwa naMwari kuti aratidze varanda vake zvinhu zvinofanira kukurumidza kuitwa. Ndozvinhu zvanzi panapa, uchazokuudze zvinhu zvinoita sei? Zvinhu zvinouya. Panapa takutonzwa kuti ndiKristu ari kutaurwa nezvake panapa according nevhesi, ari kuzonzi ndiye achatiratidza zvinhu zvinoita sei? Zvinhu zvinouya. Ngatimboone example yachona ndika zvinhu zvinouya zvaitsanangwa naizvozvo. Mukaverenga chapter 2 yazvakazarurwa, panobudiswa pfungwa dzakakosha dziripo paanonyora tsamba idzi kukereke neimwe neimwe. Saka changobata hedu dzimwe kereke timbonzwa kuti Kristu anoti kudini pamusoro pepfungwa. Ndiani kana taura pamusoro paKristu, ndiye here mweya wachona kana kuti asi anozvibudisa pachena? Ngativerenge. Saka ndichaverenga pachapter 2 vhesi ya1 iri kuti, nyorera mutumwa wekereke iri paEfeso uti, zvanzi naiye wakabata nyeredzi nomwe muruoko rwake rworudyi, unofamba pakati pezvigadziko zvimwenje zvinomwe zvendarama. Saka panapa Kristu ari kuchinyorera kukereke yeEfeso, uinyorere uchiti hanzi naiye wakabata nyeredzi nomwe muruoko rwake rworudyi. Mukarenga kuchapter 1 zvitori pachena kuti akanga ataurwa nezvake ndiKristu, ndiye akanga akabata nyeredzi nomwe muruoko rwake rworudyi, akanga achifamba pakati pezvigadziko zvomwenje chinyi zvinomwe. Handitika chinzwe akupendera akupendera tsamba yake kukereke. Zvikanzi panapa pavhesi ya7 zvikanzi, une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke, unokunda ndichamutendera kuti adye muti woupenyu uri muparadhiso yaMwari. Saka panapa zvikanzi une nzeve ngaanzwe zvinoreva chinyi? Mweya kukereke. Asi paanga achitanga kutaura anga achiti uyo ane nyeredzi nomwe, handitika uri kutendera pakati pezvigadziko zvimwenzi zvinomwe, ndiye akanga ataura zvanzi une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Saka nemamwe manzwi tatoona futi zvakare kuti Kristu ndiye ari kunzi futi zvakare ndiye mweya utitaura kuti hapasipo pega pazvakaitika. Even futi zvakare tikaverenga futi zvakare pavhesi ya8 inobva yati, nyorera mutumwa wekereke iri paSimina uti, zvanzi naiye wokutanga nokupedzisira, wakanga afa akararamazve. Tese tinoziva kuti akanga afa akararama ndiKristu ega. Handitika watiri kubata nezvake. Saka paari kunyorera chikereke iyi akunopedzisira akunopendera pavhesi ya11 anobva ati une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Saka nemamwe manzwi ndiKristu akanga achishanda kuburikidza nemweya wake. Handitika saka paari kutaura ari kutanga zvaidhinifya kuti ndini ndakanga ndafa inini ndikararama. Asi zvandiri kutaura nzi une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Mweya wakanga uchitaura pa ndiani? NdiKristu. Handitika because ari kuti nyorera mutumwa wekereke uti wekereke iri paSimina uti, zvanzi naiye wokutanga nokupedzisira, wakanga afa akararamazve. Zvanzi naiye, handitika wokutanga nokupedzisira, wakanga afa akararama, naiye Jesu Kristu. Handitika of pakupedzisira pazo une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Saka nemamwe manzwi mweya waKristu ndiKristu anouya, ndiKristu wacho neye, asi anouya kwatiri kuburikidza
nemweya mutsvene. Ndozvatabata pavhesi yanditika. Ngativerenge futi zvakare rimwe vhesi rimwe remamwe mavhesi futi zvakare rinoshandiswa kutsigira futi zvakare dzidziso yeTrinity. Ngativerenge paJohn chapter 16 vhesi chapter 16 vhesi 14 na15 vhesi 14 na15 panapa iri kuti uchandikudza nokuti hanzi uchandikudza. Ngatingotangire pavhesi 13 iri kuti asi kana asvika iye mweya wazvokwadi uchakutungamirira muzvokwadi yose, nokuti haangatauri zvake asi zvaakanzwa ndizvo zvaachataura, uye uchakuparidzirai zvinouya. Apa tapabata panditika kanzi uchandikudza nokuti uchatora pane zvangu akakuparidzirai izvo. Handitika zvikanzi panapa zvose Baba zvavanazvo ndezvangu, naizvozvo ndakati uchatora pane zvangu akakuparidzirai izvo. Saka vanhu vazhinji vanobva zvatova pachena, because mweya mutsvene achatora pane zvaKristu obva azoya azotiparidzira nezvazvo. Saka tisatenda kure. Pfungwa ichadotibati nezvacho ndechekuti Kristu paakanga ataura nyaya iyi akanga achitaura nenzira yeparable. It was sort of like a parable bakutaura kwaakaita. Mirendi tingoti werenge mavhesi mashoma ari pamberi anotsigira pfungwa yangu. Vhesi 25 iri kuti izvi ndakataura kwamuri nemifananidzo. Nguva inouya yandisingazotauri kwamuri nemifananidzo, asi ndichakuparidzirai pachena zvaBaba. Nditya. Saka Kristu ari kuti izvi zvinhu zvandiri kutaura ndiri kuzvitora nemufananidzo. Saka tikatora manzwi aya tobva tatozvitora ine literal sense tine futi zvakare pfungwa dzedu dzatinonga tichida kutsigira, tinopedzisira tava nepfungwa dzisidzo. Munhu ari kungotaurwa nezvakapa pandikristu pachake. Nditika paari kungouya achiita zvinhu izvi, ari kungouya angori ndikristu ari kuya ari muchimiro chake. Saka pari kuuya mweya wake hausi less of him. Handitika saka uri kuuya in his fullness. Handitika saka nemamwe manhu zvese zvaachangotaura ndezvingori zvaKristu, zvingori zvese zvachangotaura achangotora zvakangopfukuna sezvatsanangura pavhesi 15 kandi zvose Baba zvawanazvo ndezvangu. Handika which means zvose zvina Baba ndezvaKristu, zvese zvina Kristu akazviwana kubva kuna Baba. Handika saka mweya mutsvene achangotora pane zvaKristu kana nemamwe manzwi uri kuuya uchingobudisa zvinhu zvakapiwa Kristu naBaba nemamwe manzwi. Hazvisi kuriwa izvo kuti ato mumwe munhu, sezvo Kristu akanga achitsanangura nyaya iyi achireva nemifananidzo kana kuti nemaparables. Saka zvinoda kuti zviwane interpretation yakanaka kuti tinzwise, asi based necontext yedu kubva kuchapter 14 kusvika kuchapter 16 zvatibudisira izvo pachena kuti Kristu ndiye akanga achizvireva kuti aizoya ari muchimiro chemweya. So imwe futi zvakare vhesi inoshandiswa John chapter 15 pavhesi 25 na26 inoti zvonizvo panapa, asi zvakaitwa kuti shoko rakanyorwa pamusoro pavo riitike rinoti vakandivenga ndisine mhosva. Kana munyaradzi auya wandichatuma kwamuri achibva kuna Baba, iye mweya wazvokwadi unobuda kuna Baba uchakupupurirai. Nemiwo pupurai nokuti maiwaneni kubva pakutanga. Zvikanzi panapa kana munyaradzi auya wandichatuma kwamuri. Handitika hanzi mweya munyaradzi ndichazomutuma kwamuri. Handitika achibva kuna Baba, iye mweya wazvokwadi. Nemamwe manzwi ari kubva abudisa poindi yekuti mweya mutsvene waizobva kuna Baba. Handitika hanzi panapa unobuda kuna Baba, ndoti tizoerenge nechirungu kuti zvinoreve unobuda kuna Baba. Ndika uchandipupurira. Zvana nemamwe manzwi word akashandiswa nderekuti which proceeded forth from what? From the Father, which means mweya waibuda kuna Baba ozoya kuna Kristu, Kristu ozodini ozoya nawo. Sezvo takambodzidza kana muchiri kurangarira patakamboerenga futi zvakare pfungwa imwe chete kuti Kristu ndiye akatanga kugamuchira chipikirwa ichi paakaenda kudenga kana pakazodzwa. Ndo event yakaitika iyi pavhesi 33 yamabasa apostora pachapter 2. Mabasa apostora chapter 2 vhesi 33 inoti kudini? Zvino vakati asumudzirwa kurudzi rwaMwari akapiwa naBaba chipikirwa chomweya mutsvene. Ndo zvakangofanana nezvatorenga pana John chapter 14 akapiwa chipikirwa chomweya mutsvene nika akadurura izvi zvamunoona nezvamunonzwa, which means mweya unobuda muna Baba oenda kuna Kristu ozoya kwatiri. Saka zvikomborero zvese zvatinazvo ndibaba vanotipa kuburikidza nani? Kuburikidza naKristu Jesu. Ndo pfungwa dzatiri kubata panapa. Saka nemamwe manzwi mweya munyaradzi
haasi Mwari mweya mutsvene asi ndiJesu Kristu ari kuuya ari muchimiro chei, ari muchimiro chemweya. Ngatibva taverenga vhesi riri kupedzisira, Mateo chapter 28 pavhesi ya 20 inoti kudini? Muvadzidzisi nekuchengeta zvandakakurayirai imi. Tarirai ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Kristu ari kuvimbisa futi zvakare vadzidzi vake achiti tarirai ndinemi kusvika chii, pakuguma kwenyika. Saka Kristu ari kutivimbisa kuti ndiye achanga ainesu kusvikira pakuguma kwenyika. Ndatenda ndomashoko atatibate nezvo. Kana pachinge paita mubvunzo makasununguka, nhamba dzangu vazhinji vanadzo, makasununguka kuti tikurukure nekuva nezvidzidzo izvi zvinokwanisa kutibatsira. Muine nguva yakanaka. Amen.